Barabara kuno kubai. Ndakauya musi wechipiri chitatu pandazo ya Sunday, Saturday ne Sunday. Ya mapasondo pega nenjuya chipiri nechitatu pandauya musi Saturday ne Sunday. Mazuva ese weekends ya ndinezvechisi aiwa kutorara zvokutobvisana hembe bonde chairwa pamusoro ichangano right kupa ndinoda nditaure musi watakatobva kuno kuchaiwa ndo musi wandisina kugona kurara naye nokuti akabva awaridza kumbeze iye akabva awaridza pamwe chete nemusikana webasa wapinda kumbeze rimwe chete inini ndobva ndanze ndondorana nasekuru wavo pandaramba kana asekuru ndakavaudza ngati ndozvandaitiwa nomuzukuru wenyu ndobva handiti zvakare iye mudzimai kanditaure ndobva handiti inini iwewe shamwarika ndikuzviona takasvika uko mambo wari kusaidhira zvikuratidza kuti wakavapa mari iwe ende nyaya yangu payakatanga kutongiwa fuke chikafu iyeye ndakadzvinyirira ipapa nhasi uno futi nyaya yangu wakabhadhara mari ngozi iwe unowana mari ndakati mufunge mambo aya nditombowazivi kana kutotaura nawo ini ndokusvika pakunzi manje inini nyaya iyoyo ndiri kuenda futi kunotaura futi pezvimwe zvinhu ndichataura pamusoro pokuti ini chandisiri kuda ndicho ndigare newe gozi ini handichakuna ndakati aiwa iwe kana usisandida unongotaura zvakanaka kwete zvokungoti ude kundimanikidza kuti ini nditi handisi kukuna pamusoro ndakataura iwe musikana yakarara kuti wabvunze pachena murume ari kukubira kudai tikunedza iye kuti mazuva enyu kuti zvishwa kumba kuna amai kwavanogara kubasa mazuva enyu pamukuchemera ndomunofanira kuenzanisa kuti muitike pano ndo pandiri kubvunza inini kuti izvozvo zvacho havasi kuzviita handiti chakonzeresa kuti zvizosvika futi ipapo ndo zvavari kuramba kuti inini handisi kuchinja izvozvo zvandakataura ndizvozvo muromo wari kutaura kuti hanzi wakatenga mambo handizvoba vakati tichibuda apa zvakanzi muno mundema atembo ndo anotonga munhu hakuna kwaunombofa wakabudirira kana wakatoenda kupi nekuti hama dzangu aumbofa wakaita sei shoko iroro ndakatoenda ndikanovaudza atoshipa kuti saka inini ndoita sei nokuti ndo zvaari kutaura ari kuti dari ihama dzangu inini murume ndinomuda handiti but nyaya iripo ndeyekuti hanzi inini handiuye nenguva dzako iwewo dzaunoda kumba kana ndakaita gore ndigarire chete handipazvona nyaya yatanga tiri kuti tinetsa nesvike pazvese apo inyaya yedzimba yekuti anoti kusitendi hauko ndakambouya ndakanzi zvinoda inini baba vakutinetsa munhu vauda kudzoka iri iwo chamadhira kuti utisika zimburi yako kana usika mudekazi mbeshere this is very open uyu mwana mudiki unomakore mangani 32 kuti privacy singaite pamusoro imamo nditaura nyaya yako yakuda kubata isoti singatokuzivawo hatikuzive pationa zvinotozo dzamara zvasvika pakuti titenda mabhipi inyaya dzakwedzi unzi kutipa mari isu kana dhora vasatamborichai ngatimutoke mwana wedu pamusoro ichangaona chaunoexplaina enda kumba mwana nemukadzi handikumwe panoda equation hapana kana explanation inodiwa naamai mari muda mari dzemaroja dziri vanoda bonde sure ndopanoda kunditaure zvinhu mundinzwisisewo amai awanzi patakapesana akuramba bondera wangu wachiramba asi ezvino zvavacharamba havasi kuramba saka padzoka paita kunge nguva yaita shoma pavari anonoitira pavari ndonya yedu chete zovaita izvozvo ndonoita ikoko hanzi kuzvinzwa here imi mukuzvinzwa here kuti zvandiri kuti hatiitei kumba zve ndizvo tiendi koita
ine ndiri kubasa saka ndinouya nenguva iyoyo yandinenge ndauya. Pasina ujeka nepekuda so panzi zvatinoita nekuti ndini baba inyaya yekuti ndakanzi nini kustendi usauye kumunda usauye kushopu yavakatenga ground redu isusu ndiri kunzi usauye saka ndozvekunzi teedzera zvandiri kudani vagare apana pavanovhuma ava mwanga apana pavanovhuma zvese mudzimai wangu inini kubva ndaroora ndakamurongera kuti kubva 2016 ndaroora ndakamuti mudzimai zvatine pamba pandatenga unotaura chinotaura munhu mabasa ndanotaura ndinoshamisika kuti zvikunetsera nyaya yebonde amwe achichaitika nyika iri varume akuzvana wiki ukazidabonde chii naiwe chii ndiri kuuya kumbanzi uri kuuya nguva shoma saka ine ndiri kubasa unouya kuti tanda kugadzira ne ndiri kubasa basa kwacho ndingati ndida kuuya wakandirasisa mombo wekugadzira hari panamatari endiri kuzinzwisisa changati murume wangu ari daitu asi kuti kune kwaanoda ndonyaya iripo uko haasi inini handisi ikoko ndakita sendinokuda nokuti ikoko akaramba kuti tiende kuno kugara ndokwandakarambizwa kwacho ndokwawakaramba iwewe ndokwawakaramba mukadzi iko kumba kwandiri ikoko kushamba kune dzimba dziriko ndakati inini ndinogara kubasa saka ndinoda kukutakura imese ndichienda nemi musi wechina imimi kubasa ndodzoka newewe after 2 weeks kana kuti svondo iroro wandasiya uye ndomutakurawo iye akati handi inini ndakaramba kuti akati handi akazviramba zvese kaza hati nini yekuti awemba vamwe mandakashanda hati akaona akasenza zviri iwe ukanzi yotsvagira mukadzi pake paanofanira kugara woita maexchange amutaura iwe kuti mukadzi wamusiya kustendi kwacho mukuru woenda nekubasa 2 weeks dzakapera oyadzoka mubva kwako tora mudii muchidaro nokuti uyo akati handichadzokera uku kunorwadza kugara akukuda kugara saka ngachindipa nguva ndigadzirise dzimba ikoko nebhuku kwese zviite square handiitika nguva yakareba zvokuti ndigadzirise no ndine imba yangu ini yandakatenga yechoubenzi wangu ni pamwedzi ndirufe karumu ikako kuitira kuti wana ndochitama ndichifamba nowakadzi wangu uya ari pasaiti ndichisiya uyu ndichingenda nauyu ndichigara kubasa kwangwanini uda mwedzi ungondipa mwedzi chete ndingeisa tumarata 5 chete aya kulokesheni ukumambo kwandiroda kuti ndichida nokuti wana wakasvika vanoda kupinda manzwa imba yataurwa pamusoro yanzi choubenzi imba yakatengwa ndina yemurume asati aroora mumwe mukadzi ndo yandiri kunzi ndeyecheubenzi ndeyangu sababa inini handifanira kusvika ikoko asi ama inini ndokwavanofanira kunge vari kushopu igraundi randakatenga naye mari yandaitorerwa kuno pandakambokomplaina payo yaenda futi ikoko ndanzi kumbura kwandikuona ndavaenda sisi vangu kuudza zinyaya idzi kwatasvika kwatakuda kuenda ukwamwaina amadzivisi iwe takupa mukana unodzoka musa 14 wapedza vakatosvika nakupatumisa ndoda kungoisa mutumarata kasi uchienda mukadzi wako handipori kubva paurubva pane 14 kilometers kuenda kushamba ndizvozvo kwatadzokurosa indobva kuchienda kushamba everyday nguva dzanai hazvishandi kana usamudongo kutaura endai mumba munogadzisana nhasi kurara nhasi ndiri kurara iko kumbo sikana basa chiri kuema zvawaida zvinhu wakamuendesa sauna unitaura ndakasvika kumba ndakawashaya mambo changamire ndakasvika ndakawashaya 2 days dzese wasimba wakanga wari kupi 2 days dzese wanga wasimba pamba handi mukuzviona
Saina tombo Ye, saina muri. saka ndiri kudzoka musi wa 14 ko mari yakanzi mo mari Amai komira. Saina muri. Imba amai. Imbai muri mwana mdikisteriza mukuita soka. Kushamisira zvinhu. ida batika mabi yangu wacho ndiye asinganzwi Akatite venyu muina natite venyu zva 40. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.